there was confusion concerning the birth of Jesus being on the 25th of December. I'm sure, Tessa, we are all aware, we know that there is a Jewish calendar. There is a Jewish calendar which is a bit different from the calendar we use kune vamwe vazhinji. Tikaenda kunyika inenge nyika Ethiopia vane calendar ravo zvekuti mukatresa nhau yenyika yeEthiopia ine a great difference nedzimwe nyika dzese pamusoro pecalendar, pamusoro pemazuva, pamusoro pemwedzi, to an extent yekuti dzimwe nyika dzese dzinogona kupinda muna 2022, then Ethiopia yoramba iri muna 2020 or 2021. They are a little bit behind concerning their calendar. So there is a Jewish calendar. So munzvimbo yakaberekerwa Jesu mu Middle East vane a Jewish calendar yavanoshanda nayo. So concerning the date or concerning the day, it's not much of a problem according to the scriptures. What really matters is you believing that he came in flesh. He was born. He came in flesh. The word became flesh. Shinu chikava nyama, shino berekwa. Shinu chikava nyama. The word was with God. The word became flesh and it dwelt among us. So Jesu wakaberekwa. That's the truth yatinofana kuita embrace nekugamuchira. So nyaya iripo ndeyekuti when we celebrate Xmas takaisa pana Jesu, there is nothing wrong with that. The date can be wrong, the day can be wrong, but what is the truth there? He was born, he came in flesh, and he died for us, and on the third day he was resurrected. Right now he is sitting on the right hand of the Father. So what really matters, kutenda kuti Jesu wakaberekwa ne purpose yekuti aende pa cross to redeem humankind. So kana uchitenda kuti Jesu aivako akaenda pa mchinji kwa akakufira, hakuna anofa asina kunge aberekwa. Tingapotsa kuziva the actual date, but celebrating the birth of Christ is something good for the body of Christ to embrace. Confusion inozouya vanhu vachida kuproverana, this date is not correct, this date is not correct. My pet issues, that does not matter. Why? Because vese vari kuita a challenge concerning the date or the day at the birth of Jesus. They still believe that he came in flesh, he was born, he died, and on the third day he resurrected. So even in the Kavani confusion, I don't know, kuti resurrection, the third day that does not matter. What really matters most, he was resurrected. He is alive. So mu life kune mamwe ma pet issues anodrega vanhu back not to celebrate the birth of Jesus nekuda kwekuti ari kuti the date is not correct. Ukazvitarisa tine vakuru vedu especially kuno kuAfrica vakakura kare vakati vakuzotora zvitupa vanga vakanganwa mazuva avo ekuberekwa negore raakaberekwa. Mumwe aigona kuti aiwa ndakaberekwa gore rehwiza, mumwe ndakaberekwa gore rakava nechicken pox, mumwe auti ndaberekwa gore renzara. So vari kupa zvitupa vaigona kungoti saka wakaberekwa gore rakati nekuti wataura zvakati zvakaitika mugore iroro. The day and the date, they will just put what they want or what they think. What really matters, kuberekwa kwemunhu. So in the body of Christ, kune ma pet issues asiri necessary angatodzivisa vanhu kutadza kucelebrate Xmas vachifunga kuberekwa kwa Jesu, nekuti kuna akauya kwavari akavaudza kuti date racho harisi. Zvino kana date rekuberekwa kwa Jesu risiriro 25 December, but is it worth kuti ndichiregera kucelebrate the birth of Messiah kana ndichitenda kuti he became flesh, wakaberekwa akava munhu pakati pevanhu? So kana ndichitenda mukufa kwake, ndinofanirwa kutenda mukuberekwa kwake.
Date raari kurovererwa achifa to me does not matter. Date resurrection to me does not matter. What really matters most, I believe he died for me. I believe he resurrected. I believe he is alive. So ukaona munhu achibatwa nemapet issues iwayo achitadza kucelebrate the birth of Jesus, zvoreva kuti that's an attack iri demonic. Ari kubirwa something chiri worthy to celebrate. Messiah was born to redeem humankind. I'll read Luke chapter 11 verse 42. Luke chapter 11 verse 42. Woe to you, Pharisees, because you give God a tenth of your mint, rue, and all other garden herbs, but you neglect justice and the love of God. You should have practiced the latter without leaving the former undone. I'll repeat again. Luke 11 verse 42. Woe unto you, Pharisees, because you give God a tenth of your mint, rue, and all other kinds of garden herbs, but you neglect justice and the love of God. You should have practiced the latter without leaving the former undone. Pano shoko riri kuda ngotitsanangurira kuti there are times ekuti maFarisees vaikoshesa zvinhu zviri minor, zvisina nenyaya, zvisina nebasa, vachineglect the real thing chiri so touching, chine basa, the love of God. So munhu akatadza kucelebrate Xmas or Christmas achiti the date is wrong, I will not do that, he or she is under attack of not celebrating something chiri worthy in the body of Christ, the birth of Jesus. Nyangwe Maria achida kubereka Jesu muBethlehem reJudea, Bible rinoti wakashaiwa room, there was no room for them. Ndokubva vaenda kumenja, kuchidyiro chemombe. Hazvina kutadzisa kuberekwa kwaJesu, nyangwe akashaiwa room. Zvoreva kuti kushayikwa kweroom chaiva chinhu chiri minor, chinhu chiri worthy, chiri so important, anofanirwa kuberekwa kuti vanhu vaponeswe. So there are times ekuti people who major on the minor or neglect something that is major. What's real great or what's real big concerning Xmas? Acknowledging that my Messiah was born. Acknowledging that he came in flesh. He died for me. He resurrected on the third day. He is now seated on the right hand of the Father, interceding on my behalf. So dates, mazuva, they don't matter. To me. And only zvine much value yekuti ungabva watoregedza kufara nekupembera kuti Kristu akaberekwa, Messiah wakaberekwa to redeem humankind. So I've seen some wachita no, madetsa achaya akarongwa neRoman calendar, isystem yevanhu haasiriwo, musi wakaberekwa chaiwo musi wakati, saka zvisi. The major thing, he was born to redeem humankind. So you can choose, all right, you can choose to celebrate the birth of Jesus any day, any time. That does not matter. What matters most, you are celebrating or you are acknowledging that Messiah was born. He came in flesh. He came in flesh. So acknowledging that, that's the most important thing. So subject andinayo concerning Christmas. Confusion iri muvanhu, ne attack yapinda muvanhu. Some they are not celebrating. We don't connect this day to Jesus. But I've come to challenge somebody. You can connect any day to the birth of Jesus. Why? Because acknowledging that he was born, that's the major thing. Acknowledging that he came in flesh and died for us, that's the major thing. Date does not matter.
day does not matter, but acknowledging that he came and he died for me. So you can choose any day. You can choose any day. If you have a challenge with 25 December, you must not have a challenge. Nekutenda kuti Jesu akaberekwa. He came in flesh. He died for us. And he resurrected on the third day. So even ukatova ne problem ne third day resurrection, that does not matter. What really matters is for you to believe that he lives. Akamuka. Shingani nguwai, that does not matter. Shokura ndaverenga pano Luke 11 verse 42. Jesu ari kuona kuti mafarisi vane zvinhu zviri minor zvavari kuniskuronetsa vanhu nokuomeserana nevanhu vachineglect the major thing to talk or to preach about the love of God. Samjonani pane nguva yekuti vanhu vanodzivisana kunamata nekugamuchira shoko raMwari nekuda kwekuti vane nhau vane nyaya dzavanotaura dzisina much value. At the end of the day, we lose people, we lose believers, we lose people who are supposed to be saved. Nekuda kwekuti tine nyaya dzatakasimudza dziri minor, although dzine a little bit of value, but zviri minor to an extent yekuti munhu akasaziva the date or the day that rakaberekwa Jesu, azvidzivise him or her to celebrate the birth of Jesus. Why? Because acknowledging that he came in flesh, zvinokosha kuziva kuti akaberekwa to redeem humankind. Nekuti hatingatauri kufa tisingatauri kuberekwa. So munhu ukapotsa date raakaberekwa, ukapotsa date raakafa, usapotsa kutenda kuti wakaberekwa akandifira uye kuti ndiwane ruponeso. That's the major thing I've come to clear on this platform. Kana pakava neshasha dzinoziva madate, we thank God for that. But the main thing, vanhu ngavasadziviswe kupembera nekufara, connecting 25 to the birth of Jesus, because you can connect any day to celebrate the birth of Jesus. Why? Because there are people in life wavaudza kunaka, wavaudza kugona, wavaudza rudo rwaMwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukavaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Zvikuru sei your own people, your own family. Ambia vako, amwene wako, ngavazive kunaka kwaMwari. Kwete nemashoko bedzi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there anotodawo Mwari nekunamata Mwari, but pane zvikonzero zviri mu physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level
where the power of God will reach them. Book of 1 Peter. 1 Pedro. Chapter 3, verse 7. 3:7. I'm sure it's 2 Peter or 1 Peter chapter 3, verse 7. I don't read. 1 Pedro 7. It's fine. 1 Pedro, 2 Pedro 7. 3:7. Homens, vivem bem com vossas mulheres. So that your prayers will not be hindered. Ou homens vivem com sabedoria ou com as vossas esposas, para que as vossas orações não sejam impedidas. Family life is so powerful. A união da família é muito poderosa. So that even prayers cannot be heard. Até por causa só da família, se não estiver bem, há impedimento até na oração deles. How people relate in marriage. Como as pessoas se relacionam no casamento also affect prayer life. Também afeta a vida de oração. Tem alguém que viu esse? 1 Pedro? It's 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Pedro capítulo 3 verso 7. Deus, Ele mesmo. A sua oração eu nem te ouvirei. Se você não está a se entender bem com sua esposa, não é ataque que vem da parte do diabo. É a quanto Deus respeita o casamento. Isso mostra que Deus está envolvido no seu relacionamento ou no seu casamento, não dentro da igreja, mas na sua casa. I know it's hard. Eu sei que é duro. You need the grace of God. Você precisa da graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem gabinete que a mulher foi colocada, que tem a ver com as suas orações. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não te ouviu minha oração por causa da minha mulher. Talvez às vezes até a mulher dele, aquele que chateia muito. Mas se Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. But you need the grace of God in marriage. Precisa de graça. Cornelius anga ine need mahari to be born again. Chipo ndo chakanoudza Mwari haana kupiwa zvimwe zvinhu, akapiwa mupfunhu akamuparidzira mumba make. He had all what it takes mulife make, anga ane zvinhu zvake. But what was missing yanga iri salvation, which means the gift will tell God about your problem. Chipo chako chinoudza Mwari dambudziko rako. Whether you give to the poor, you give to the blind, you give to the lame, you give to widows, you give to orphans, you give to the church or to the house of God, your gift will always tell God your problem. Chipo chinoudza Mwari nhamo yako. Chinoudza Mwari zita rako, dambudziko rako. Cornelio, minamato yako nezvipo zvasvika. Chipo chakaudza Mwari kuti ndabva kuna Cornelius. Chipo chikaudza Mwari kuti Cornelius uya akupa aunza zvipo izvi asati aponeswa, is not yet born again. Ndokubva atumirwa ngirozi. Can you imagine a gift opening a door to the angelic dimension? Dai Mwari watiwanira nyasha in this festive season, mumwaka watiri, munguva yatiri. Pane madhoo anoda kuvhurwa. Pane maopportunities aunochemera, unodemba kuti dai mukana ndauwana. There are times yekuti chitandara mwako anotokudza kuti iwe kugona kwako nebasa raunoita, dai waenda company yakati, dai washanda pakati, dai waitawo izvi, dai wawana access yekuita zvakati.
unosumuka because zvinhu zvinozvigona kana wega watozvona kuti zvandogona izvi pamwe pacho ndikunyanyotaridzirwa pasi asi kubatirwa maringe the knowledge of the gift aye hakuna asina banga raanofanirwa kushandisa banzi munguva banga rake harina mukana. Bedare, help me. I dated this guy till college. He denied responsibility and went silent for 21 years. Pakaenda, I met another guy. Akabvuma kunichengeta nemwana wangu. He even got the child surname yake. This guy akudzoka reaching out on Facebook, wanting to be in life yemwana. Ndikamutisiya neni and I blocked him everywhere. Mwana ndakamuudza makuriro akaita and he appreciates the situation. Ndinganzi ndakatadza here. I'm always against vanhu vanoneglect vanhu. Whether matadzirana zvakadii osiya munhu. Alright, kudzoka, let's say inyati kuchikoro muri vana vadiki. Maturity yaita creep in. You want to come back. There are proper ways and channels. Uchirespecta imba iri kuchengetwa mwana wako. Zvezvo kuti ndine mwana kusango turafu sina basa kuti kumba kumwe munhu akusi kusango. Value imba yemwe munhu. Respect. Uyo munhu anopa mwana wako kaberekewo chikafa asi munhu kutamba naye. Munhu anotofunga akakwana sei vanofunga kuti munhu anochengeta mukadzi ane mwana munhu akapusa akusi kupusa. Society did wrong. Munhu anorespecta life. Indoona kuchengeta mukadzi auya nemwana wake from a good heart. Ndisina kutombopusa nditori chigandanga chakaipa but unoziva kuti life inokosha. But uyu manje akazvita chigaya akaenda uyu. No. Kana adzoka with good intentions, there are proper channels. I've seen kuti there are some people whom we have looked down upon. Tichita avazive havagona kuparidza. Yet a good seed, good soil, but their percentage is lower. We grow in revelation. So when you are up there, don't speak negatively to those who are down there, who are still growing. Remember, you used to be there. Mwari pani paanodza vana vaIsraeri kuti kana masvika munyika yavatorwa, bataiwo vatorwa zvakanaka. Because you were also once foreigners in Egypt. So usakanganwa kuti waitobvawo mwana wakanwa mukaka. Saka kana wakudya nyama ukaona unonwa mukaka, usati heresi, usati era. Time will come yavanorumurwa. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Remember, waimbova omudiki. Saka pane nguva yekuti munhu aponeswa deliverance yaita wadzikinurwa ane ruponeso but ane challenges because zvinoda kuti ukagamuchira Jesu all problems are gone. You still be the same person ane zvikwereti, the same person ane nyaya dzake muupenyu. Saka kana wagamuchira Jesu uchaudzwa ripi because uchadzokera kunze uchangonzwa kunzi ungogamuchira Jesu nyaya ndekuenda kumusha, nyaya ndekunozorora, tiri kuenda kudenga. Heaven is not a refugee camp for victims. Denga isi nzvimbo ichanyaradza vanhu vanga vari patight. Denga inzvimbo ichanogara vanhu vakadzikinurwa vakaponeswa. Yes, but life yaunorarama on earth ine chekuita nemaprinciples of the word. Rimwe zita raJesu is also the word. In the beginning was the word was God, the word became flesh kureva kuti Jesu. So Jesus is also the word. So the word maprinciples ari muna Kristu. So maprinciples iwayo kaateerera, you have earthly life transformer. But ukagamuchira the person, truly you make heaven. So muna Kristu mune two sides. The earthly issues dzichiadreswa na Kristu, then the heavenly issue yesalvation yekuponeswa yekupinda denga kwemunhu. So tona dzimwenguva 3/4 of the people we have today vazhinji vakatodzikinurwa vakatoponeswa but they are still suffering. But danger yavapo ndeyekuti vakuwedzerwa matambudziko avo nekuda kwekuti unosangana nemumwe mushumiri anoudza kuti aiwa muri ngoparidzirwa prosperity nyaya ndekuenda kumusha ndekuenda kunozorora. And to me sometimes ndinoona iri hypocrisy pakudai. So the one ari kukudza izvozvo, he owns a farm, he owns a plot, he got houses, he got cars, everything, and my businesses, he's also a preacher. Then he tells you it's all about heaven. Earthly life, atisi pa punishment, maybe you just die and make heaven. So plan you come on earth, you die, you make heaven. That's not the original plan. Besides you are a good driver, we need journey mercies. We need the hand of protection. We need the hand of favor upon our lives. Don't take anything for granted. Kuti ndozvigona or kujaira kuti ndogara ndichizviita, I know the way, you do it this way, do it this way.
in every matter, in every case, in every situation, we need to pray unto the Lord. Surrender the day into the hands of the Lord. Kuti Mwari, pandinoenda kumabasa, pandinofamba, pandinofara nyangwe nevamwe, I need your hand of protection, your hand of blessing, and your hand of favor. So prayer is a picture of humility. Number 2, prayer dialogue, kutaura kwa warukuita na Mwari. So somebody will say, but I don't hear God answering me with an audible voice. Mwari unopindana nenzira dzakawanda uye dzakasiyana siyana. Chikuru ndechekuti wataura kuna Mwari anonzwa, wataura kuna Mwari akatendeka, wataura kuna Mwari ane rudo neupenyu hwako. Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo, wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakainga mudhara ari pasaidi pako. Adine mapoto angu, adine makapu angu, adine loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako chawakainga chine nyaya. Yaona basa nako. Mapoto angu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari can be in the right place for a wrong reason, right relationship for a wrong reason. Data rapera, gas rapera, data rapera, gas rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chonoka muti haya anobvunza kuti indava. Anozati hamudanani. Unofanira kugona kuzviregerera iwewe kuti aiwa ndakapinda muchidhiriti hatina musoro zvinhu zvaka but ndakuda kuita move on, ndakuda kuita zvinhu mulife. Don't get stuck muzvinhu izvozvo, especially kana chinhu chinenge sini chivi chekuti unozvipa mhosva unofunga Mwari haachandida apa ndakabhaisa ndakazodii. Solution yesini iriko, but problem ndeyekuti I blame as preachers kuti dzimwe nguva takauya nevhangeri risiriro pakuti kudii ndaifungidzira kuti munhu akanzitendeuka kana kuti munhu akanzirepent ari kunzisiya zvakaipa. Munhu haudzwe kusiya zvakaipa. Munhu anoudzwa pamusoro paJesu ane simba rekuti akamugamuchira anogona kusiya zvakaipa, nokuti chakaipa chine power. So munhu akanzisiya zvakaipa munamate, that's a wrong gospel. Uyai munamate muwane nyasha dzekusiya zvakaipa. That's why Jesu aiti uyai Yesu anokonzera kuti vasiye zvakaipa. So takapresent a gospel yekuti people are stuck because my preachers vakanopresent a gospel rekuti vanhu vashande because kusiya chakaipa is human effort. Is the grace of God in you. Kana wagamuchira Mwari. So tineva tinodza kuti kusika wasiya izvozvo. So uchinzwa munhu achiti akuchecha ndienda kumana pane dzandiri kuita so handidi kutadzira Mwari, ndipe mukana ndipinde. So sometimes people are stuck by information iri wrong. Yekuti kana wadai Mwari achakuda, kana wadai haunonga uchenza, kana wadai haugamuchirika azviite, the door is still open. Nyasha dzichiriko, Mwari achiri kuda vanhu. Problem ndeyekuti church inogona kusakugamuchira because une nyaya dzauri kuita. Gaba anoita kuti nyaya idzodzo dzipere ndiJesu. So outside Jesus you cannot make it. Unofanirwa kutouya kwaari.